makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pakaipa mhuri yeZimbabwe. Muzara nhasi government yachizobatwa, government yaMnangagwa ZANU-PF yachizobatwa kuti inoreva nhema. Mapromisa aipromisa vanhu, aipromisa vabereki nenhau dzechikoro azopruvha kuti vanenge vachingoshandisa zvavo majargons kukampeina asi vasingakwanisi kuzofulfilla zvinhu zvacho paground. Pakaipa mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita muzara nhasi. Saka nairi first time yako kuona mavhidhiyo edu epaZim News Live YTS, nokukurudzira kuti ubva wasubscribe pachannel pamwe nekusiya like. Kana kwagara wakasubscribe chibva watongolike vhidhiyo racho, nokuti zvese zvimahara kuti urambe uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa, pakaipa mhuri yeZimbabwe muzara nhasi tine nyaya yakamira kudai so, nyaya yanetsa vabereki, nyaya yanetsa kunyange vana vechikoro, nyaya yanetsa kunyange macivil servant. Saka pane nyaya yakadai so yekuti government gazette school fees in US dollars, kuri kunzi government yapublisha school fees structures in US dollars. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Saka ndakati pane nyaya yacho tozoikurukura, tonzotiri kuti kudi kunzi mnangagwa's administration has officially introduced school fees denominated in foreign currency, exposing the hollowness of the promise to provide free primary education for Zimbabweans. In the run-up to the August national polls, Mnangagwa said his government would provide free primary education. Pakaipa. Saka pakuri kunzi Mnangagwa panguva yemacampaign aifamba kumaguta akapoteredza nemaruwa achiudza vanhu kana ndichinge ndapinda pachigaro, kana ndichinge mandivhotera ndichaprovida free primary education. But panapa zvatozova worse nokuti kwakunzi hakusina free primary education, makubhadhara education, and then on top of that education yacho ndobva inoda kubhadharwa in foreign currency. Ufichi vabereki complain yavo vari kuti tisagara tinohora maZimbabwean dollars, tinohora maRTGS, then we are forced now kuti tipeye manje fee in US dollars which is foreign currency. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Saka chimbotudzai mafungiro enyu kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Pane mwoyo akakomenda akati no one cares, politicians are messing up our lives. Pakaipa. Zvinoratidza kuti vanhu vakutoziva kuti vanhu vakajamuka. Ndikati mwaziva kuti mwapindura kuti kudii futi patwitter yendo. Saka pane auyo akapindura akati how would they give free education when they are looting country's resources? Zimbabwe is going to have lots of school dropouts because high school fees prices, while the country is having plenty of resources that can afford to give free education from primary to university. Saka pakaipa. Regai timbopwa mafungiro enyu, mombotipawo mafungiro enyu from your end, mopindura mucomment section, motipa view yenyu. Kana musati masubscribe masubscribe pachannel, watire nekulike kuti murambe muchiona maupdates atinokupai paZim News Live YTS. Tatenda tosakana pane vhidhiyo rinotevera.